The SADC Secretariat, in partnership with the government of Zimbabwe, Confederation of Zimbabwe Industries, and the SADC Business Council will organize the 7th SADC Industrialization Week in Harare, Republic of Zimbabwe, from the 29th July to 2 August 2024 at Harare International Conference Center. Sanda bena mashoka tukonota aiwa, the regional bloc SADC iri kuya ichiupdate vanhu nezve the 7th SADC Industrialization Week ichaitiwa this month and ichiextenda to the early days of August. Sanapinda mashoko abuda vachinyora noti subscribe like utina on the bell icon. Tinoona paendo pavo varamba vachiuploada mapictures vachiupdate vanhu vanyora chiti the 7th SADC Industrialization Week theme is promoting innovation to unlock opportunities for sustainable economic growth and development towards an industrialized SADC. The event aims to promote industrialization, showcase investment opportunities across various value chains, and facilitate networking among stakeholders in the industrial sector. Ndopa zvanoya achitaura panapa vanovhaisa nemadetails avo for more information nemahandles avo vanenge vachivabata kuti vanovabata sei. Saka chibutudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pethis SADC region. Ndozoti munhu wese aiwa vanhu vachakoshesi SADC. Tinoona kuti mumazuva ekutanga kuchi 2016-17 panguva yana Mugabe vanhu vaikoshesa SADC, vanhu SADC vaitaka zvakati yaenda kuDRC vanhu vaitya vaivhunduka zvisingaiti, but izvezvi mugeneration yedu iyi aiwa SADC vanhu vaingoona sechinhu chingori corrupt. Saka chimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pinda mucomment section medu, saka unosubscribe kulike